Yeah. Alright. Twakatangira kwaMutare muStreet, beat by beat. Tanga ndisina plani kunge by beat waindinyima seat. Pasina chiremera kunge team remafit asi Mwari wakaisa mwenje. Andisisere mugweje, andicharaswi kunge motsi dzemazhanje. Waindiseka back then wane shanje. Kunge pasina kulokwa akavhurika madoors. Wavonda wa serious with me goes. Waingohuya hama dzangu mashows. Wamwe wachipise susi nemajuzi. Mwari wakaisa mwenje, andisisere mugweje, andicharaswi kunge motsi dzemazhanje. Waindiseka back then wane shanje. Kunge pasina kulokwa akavhurika madoors. Wavonda wa serious with me goes. Waingohuya hama dzangu mashows. Wamwe wachipise susi nemajuzi. Saka chaitemura tava kugetura. Zvakatangira padaun ndava up kunge siso. Zvakanyarara zvakurironge wiso. Ramba wakadzvanya presa tika kunge pistol. Tinowina nemudzita raJesu. Mwari wakaisa mwenje, andisisere mugweje, andicharaswi kunge motsi dzemazhanje. Waindiseka back then wane shanje. Kunge pasina kulokwa akavhurika madoors. Wavonda wa serious with me goes. Waingohuya hama dzangu mashows. Wamwe wachipise susi nemajuzi.